ndinotaura munhu zvakanaka in polite way avakwanise kana kavabata negirlfriend ndinobatwa ndinorohwa ndine manager wabwe kurohwa kunzi wataurire izvozvo wandionerei nababa avatsireiwo ndiri murufuse nababa asi muno muda zvako panguva nekuti nekuti baba vangu nababa vangu havazongobata pakaipisisa nokuda kwavo vangu ndatovakeria pandiri pano pachanzwisisa. ani Timothy yangu na ndio bali alikuwa bali kwa agara kwa ndani yake uswali kweli bali tipe claim anti wanburia pacheka ya matatu ngabuzuru kwasho yangalia wapona mukwashe mubvunze tuzi undidai muzoro changa miri ndinoti kuna Timothy mukwemba nezvangu uchiri kudai kana kuti kwete deti ndiratsoro changamiri vanhu vangu vinomuda singaiti kwachimudaka mugirebhe mugirebhe kawaende nayo kandi tikude mudare mamamu saka tiendai haya saka uri kuti kudii ati ndikukuda muzoro changa miri donzo ndipo baba ava takatora na 2016 tine vana 4 zvatine vana 4 musi wa 12 2017 baba vanga vakaningorire mudzimai wabva vabata mudzimai wavo mukuru nechikomba vadzokedzana vana zvonoti inini zvavadzokedzana pamebe vanozvonoti zvinowanika ndikwasichengeta mhuri yavo baba zviva kumashure kuti tingachimboita zvakachinzwisisana mukutaura panguva ino vadzokedzana saizvozvo pavana ava hapana kana mwana wakatengera kana pini kana vhesi zvichiti zvinokwanisa zvimbowanikawo kusvikirira nhasi baba ava vakazotati vazoti vana vanobhadharira school fees vanodyei vanopfekei havakwanise first born yavo ine 3 pairs dzehembe nepay 1 yebhutsu second born ine pay 1 yedress nepant nepay yebhutsu third born hapana chiripo fourth born hapana chiripo nhasi uno baba ava kana vasina mari ndinini ndichishandawo inini tinonzwisisana tida kupurana maplani efambabheri vane yavo hatigwisisane baba avo madresi havabviri vanofadza girlfriend kudarika mukadzi wepamba kana nhasi uno vakumagirlfriend foni yavo vanokumagirlfriend wakufona girlfriend inopindura ichituka inini haimene respect nini unonzwa chanzi ndinorespekta mukadzi mukuru kweteti iwewo asi odorini tinetoro mukuru kune munhu iyeye baba ava ndikada kuva kuti pananga pana siku kati mwana ada fees baba ava ndine chinowachitukiso kwandiri baba wana mari yavo yavakawana ndofunga baba vakanditengera firiji vakanditengera mushini wekutonesa baba ava zvinhu zvakatora mushini vakapa mukadzi wamukuru vakatora firiji vakambonzvenzveredza ndisipo vakandorendesa vakasungwa vakabva kujeri firiji vakapa mukadzi mukuru ndakabvunza ndakapindurwa mhinduro yekunzi ndini ndakatenga hachisi chako baba ava vakanditorera dvd rangu randikatenga ini nemari yangu vakanopa mudzimai wamukuru vakatora hembe dzangu dzaunoita vakapfeka mudzimai wamukuru ndikavabvunza ko chirudziko ndikona mabi yangu akapfeka hembe dzangu ini dzake dzakayamba mangu handipfeke kana chipfeko yenyu inopfeka iri nyowani baba ava ndikavati chitore hembe dzondipise havana kwanisa kuita saizvozvo ndakavati dvd rangu ndikurida havana kwanisa kudzokedzera bheki ndakavati ini makapu angu amatora muchinoshandisa imimi nyama dzenyu kuda makapu angu havanokwanisa demo randakatenga inini vakazodzosa mushure munge inini ndatozino ndemundoshandise chii nyaya tikapinza nafuti mudare masabhuku last year musi wa 13 October takawirirana kuti inini baba ava vachatenga firiji nyowani wondifanda bheki hembe dzichatengwa dziri dzinyowani wondidzosera bhatiri nelight nedvd nemakapu zvinozwa zvezvidhara vanhu vababa vangu ini vachimbodhisije ndo zvatikutongera iwo mukwasha zvakachinzi nedaro unokwanisa kudzosera zvinhu izvi kwenguva yakareba sei vakapa vega task ye3 months handina chandakaona ende baba vamumba vangu vakatora hembe dzavo vakapa mukadzi magirlfriend kune mukadzi mumwe anga agara kupiedmont
wakabva naye kwamanyika ezvino zvakugara naJoyce Makandli kana kuti Joyce Gomba kuno kwaNyamaropa vakatora hembe dzavo dzese dzanga dzirumba mangu kasiya boots vakandopa Joyce. Foni yavo right now nanhasi kana makaifona nhamba dzavo dzinodarwa naJoyce ndiyanodaira foni iyoyo kuti ndikwanise kuti dai nyangwe pamari yeschool fees imwe vakazobhadhira pavana ndikabatwa kanomedza nekuti ndataurire ndiri kuda school fees ende baba vanotsvukisa ziso kuti ndataurire izvozvo. Saka ndikanoona kuti hakuna urodzi hwakadaro ndipa vana 4 avo ndikana ndikataura kuti komadi kupa vabereki vangu chouviri hanziwe unenge hure haunotsvukisa mari hakuna mari baba vanonanga ini hure pamusoro pokuti ndenge ndabata ivo vanondipa varume avo zvokuti dai ndanga ndiri hure inini muvhireji varume vashoma sinosvikira kwandiri vanenge vachitumwa naivava vokuti dzimwe nguva ndakara ndina bodyguard wangu vanhu vababa mumba havandipindire vanokwanisa kupinda mumba kamwe chete pamwedzi kana kuta 2 months vasina vanopinda mumba dzimwe nguva kuti sezvovaita ndidai usandibata sandigubvi inini hure hwangu unoshambadzwa vhireji rese. Saka kana gore rakapera manganakwira dare kwasabu ndada kuti vandudze baba womumwe nemumwe nokuti vana vanenge vachita hasi vavo kuti ngandatesakrisa zvibaba vangu mwana womumwe nemumwe pafuwo vari kutaura ivavo ndikwire dese makwirira ndaita nhasi baba wangu wapiwa pfuma yavo vadyi vachiri vapenyu nokuti handidi kuti nditorere mhosva kuna baba wangu kuti inini ndine ndinzi hure. Saka kuti baba vanenge vane evidence ndezvazvo nhasi uno kunyange varipo kumagirlfriends aiwa ndipapabho asi kumba kwa havakwanisi vakazita mari yavo vakatenga dudubike ndikazongoona kuti ndatenga dudubike vakatenga motikari baba wamushure mukunda vatedza kugadzira zvinhu zvangu mota yavo ndakaikwira ka3 kana mhere mututeka kuti 1 day chitongobva kupasi ndikakuidzwawo zvemurudo kana ringava dudubike uchibva kupasi ndomushungurewo ukavafonera pafoni yavo izvi vakandibhuloka ndinofona ndakahaidha ndishit padudubike rakuti ndiri gari handina mufaro mumba mangu kuti ndive saamai wokuti ndiri amai ndikuinzwa mumereji ndine murume nemandokuburikidza kwababa avo kandi ndinoona kuti ni baba kati vazive kuti ndinopfekawo push saizi chii kana kuti hembe saizi chii ndinopupura pamberi pasho kuti ndine 2 pairs dzehembe dzandakatengerwa nerimwe girlfriend ravaigara navo mushure mokunge vachiteka zvinhu izvo. Saka ndinonyatsoona kuti kusvika until now from 2016 handina chinobatika chinonyoreka. Nhasi magirlfriend Joyce Gomba ane takshop yaanayo mamwe magirlfriend kana kuverenga vakadzi pana baba avati including vakadzi vese singati girlfriend tiri 8 mukadzi mukuru ane takshop akatengerwa firiji pafiriji yandikatorwa ndakava kurwadzisa kuti sozvavasura vachienda vakamutengera firiji vakamutengera masolar panel vakanotenga speaker zvavasina vanotombonditurira zvandakangoona ini kana ndikati mumba muno mwana haana shuga ndindine mwana mutite sofa ane 8 months vakanditi nonopiwa mukadzi mukuru anotaura kuti takshop inoti inini hazviite ndakavati kwa nhai mumuriwo nhai zvakati mumwe mhuri ndoiri kubhenefita iri kudya chikafu chakanaka inini vangu vana aiva havana basa. Saka ndati baba ava ngavasandiwandirawo kuseri uku ende dare ranga rakatonga richiti vanofanira kuti vandipe mbudzi 2 hanzvadzi yangu vavarerutsira vakati tsangu imimi sezvomati mimi pfuma yangu futi muri kundipa after 3 months tipe hanzvadzi yangu mbudzi kana mbudzi yacho havakwanisa kupa mari yavo inogara iri kwavo mukuchinja trousi nokuti ndo trousi. Saka inini changamira ndatenda zvangu baba vanga vachengetawo mhuri yavo kana vasiva noda nezvangu nokuti handichaziva kuti inini ndiri mutano here kana handizi nevamwe vanhu vanofambidzana navo aina ngavarambidze kuroora avo ngavaroore vakadzi vaya vakatikatadanga ndovari kuziva kuti vachatichengeta mutendero rudzi kana vasingada kuchengeta inini mhosva yangu inini yotongerwa pavana ende kana vana havana basa navo baba yavo havanaendi titonomwe mwana mukomana mukuru kwavari anotya kutora zvichemo kuna baba anotovashumba. Saka changamira ndibatsireiwo ndiri murufuse nababa. Asi murume unomuda zvako? Panguva nekuti nokuti baba vangu namai vangu havazongobata pakaipisisa nokuda kwavo pangu ndatovakeria pandiri pano pandichanzwisisa. Nyaya yenyu haisiyo kurambana. Nyaya yenyu inyaya yekudzorerana chete mumba kuti mugare zvakaita sei zvakanaka. Handidzokera kumba uchengete mhuri, uite zvinodiwa nemhuri, uite zvikwanisiro. Wazvinzwa? Chete haisi kutaura zvakawanda. Unoti kuti inonyaya kudzokera kumhuri yako uchengeta mhuri yako nenguva. Hamusoro chengana. Zvekutaurwa naamai ava handikwanisi kuzviramba nekuti zvinhu zvandakunzwa pana tiri kumba kwedu tinge tichiwirirana. Ndati uri kuri nyaya yekuchengeta mhuri yako. Ndatenda zvangani. Enda unochengeta mhuri yako.
mupe mbudzi yaakachatywa pamukatadzirana kutenda hakusi kupindura. Ndatiri kuti kuri nenyaya yembudzi. Mbudzi akandipa 1 week ndinotora promotion. Ndotora mbudzi umwe. Kubva nhasi chengeta mukadzi kana wawana pfuma bvisa kwaatezva. Wazvinzi? Ipa panosva. Nhasi pfuma haitongeki. Saka ndikudzidzise pamwe munodzadza musi wandeicheva kuti zvangatamboona kuti vanhu vagere sei. Tinoona kubva musi wa17 ndo panoyapinda nyaya yepfuma. Nhasi pfuma haipindi. Kaona kuronga enda utanga urongwe. Next.